Nguva yekunamata, moyo unofara, touya kuna Jesu Muponesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo. Nguva yekunamata, Tenzi oswedera, ane tsitsi kunzwa vana vachichema, zvese tinozviisa pamakumbo ake, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo. Nguva yekunamata, apo vanoyedzwa, toisa kuna Tenzi, anobatsira nemoyo wekunzwira, obvisa zvinetso, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo panguva yemunamato, tinomusimbira, zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye, hamuna dambudzo, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo. Ngatitarisei mubhuku raZvakazarurwa 1 verse 10, Zvakazarurwa 1 verse 10. Tichaenda nayo tichanoguma pavhesi ya vhesi 18, asi tinogona kujamba mamwe mavhesi pakati. Ndokurudzira kuti mozoiverenga yese, Zvakazarurwa 1 verse 10, tinonosvika nayo pavhesi ya18. Tisati tadaro, ngatimbonamatai. Ishe, tomutendai pototarisa soko renyu panguva inoi. Tinokumbira chipo chekududzira chinobva kwamuri. Muzita raJesu tanamata. Amen. Verse 10, Ndakanga ndiri mumweya nezuva raIshe, ndikanzwa shure kwangu izwi guru rinenge serehwamanda richiti, Izvo zvawaona zvinyore mubhuku, uzvitumire kereke nomwe, paEfeso, paSimna, paPergamo, paTiatira, paSardis, napaFiladelfia napaRodhokiya. Ndikatendeuka kuti ndione izwi rakataura neni. Ndakati ndatendeuka, ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama, napakati pezvigadziko zvemwenje mumwe wakafanana nomwanakomana womunhu, akafuka nguo yakasvikira kutsoka, akazvisunga napachifuva nebhanire rendarama. Vhesi ya hande pavhesi ya 17. Ndakati ndichimuona, ndikawira pasi patsoka dzake sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu, akati, Usatya, ndini wokutanga nowokupedzisira, naiye mupenyu. Ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nekusingaperi-peri, ndine kiyi dzerufu neHadhesi. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Kutarisana negoredzva ndomusoro weshoko, kutarisana negoredzva. Tiri kufamba nepfungwa yemaresolutions e2022, saka handigoni kukupai kuti ndoamufanira kuita, but it's a proposal kuti pakati peizvo zvamunotarisa kuti ndo zvandingaite mukati megore rino, tichiri kumazuva mashoma ka ekutanga, saka tine zvatoda kuti timbosuggesta, tipropose kuvanhu vaMwari kuti pane zvamakanyora, hazvingaitiwo here kuti muisewo izvi? Pamwe zvingangobatsira mukurongeka mukati megore ra2022. So pakutarisana kwedu negore ra2022, hezvinoi zvimwe zvezvinhu zvandiri kufunga nezvandiri kuona zvingangove zvakanaka. Hameno, ndimunoona zvingangodaro zvakanaka kuti muzviisewo pamaresolutions amuchaisa mukati megore rino. Ndoziva hangu pachasvika kunana February munenge matoakangamwa maresolutions iwayo, munozoisa mamwe muna December gore rakunopera egore rinouya. Izvo hazvina mhosva hazvo. Saka tichiri kutanga, tiri kufunga kuti tive nemaresolutions aya mukati megore rino. Chekutanga, handei pavhesi ya10, inova vhesi yataverenga. I understand kuti nyaya dzese dziri papapa, context ndeyekuti ndiJohani ari kupiwa matsamba ekunyorera makereke, mashoko ekunyorera makereke manomwe. Makereke manomwe aya anomiririra the Christian church kubva pakaenda Jesu kudenga AD 31 kusvika pazuva ranhasi, regai nditi kusvika Jesu achinodzoka. Zvimiro zvevanhu nezvimiro zvekereke panguva iyoyo ndo context, ndo munda wenyaya. But mumunda wemunyaya idzodzo tavhomorawo izvo zvatingaite pamusoro pazvo mukati megore rino ratapinda. Vhesi ya10 inoti, Ndakanga ndiri mumweya nezuva raShe, ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda. Saka resolution number one, takatarisana negoredzva, number one, pinda mumweya. Usangopinda mugoredzva, asi pindawo mumweya. Johani anoti, vanhu vaMwari, handidi kukunyeperai, ndakanga ndisiri munyama. Zvatapinda mugoredzva, pinda mumweya. Usangopinda mugore chete. Pane vanhu vatopinda mugore rino vachingori munyama. Ah, pinda mumweya. Zvinoreveko kupinda mumweya? Mweya Mutsvene ngaakontrole mafambiro ako mukati mezuva rimwe nerimwe. That's number one. Ndoda kutaura zvitanhatu, saka ndiri kukunonotsai kuti musakangamwe. Maresolutions haadi kuwanda kuti musakangamwe, saka ndoda kuti munyore pazasi apa. Maresolutions anonyogwa. Pinda mumweya. Hazvo kuti Johani akanga asiri mweya mazuva ese, but ari kuti, vanhu vaMwari, pazuva iri it was a special day, it was a high day, because it was a Holy Sabbath. It was a day, the day of the Lord. Number two, ndakapinda mumweya. Zvinoreva even gore rino, it's an amazing year, kuti gore racho rakauya musi weSabata, zuva dzvene. Saka tiri pazuva dzvene, taifanira kupinda mumweya. Saka inzwa, munhu waMwari, kana pane zvinhu zvoda kukuburitsa mumweya, iti izvozvo hazvisi zvegore rino, ndezvegore rapera. I am talking about marriage inogona kuda kukuburitsa mumweya mukati megore rino. Iti kwete, ini ndiri mumweya. Ndikutaura pamusoro pebasa, machallenges eupenyu ngaarege kukubvisa mumweya. Kana wapindamo, usabuda, ramba uri mumweya kubva iye zvino dzamarara gore chinopera, tonocelebrata futi kuti at least 2022 ndandiri mumweya. Umwe anobva ati, "Zviri possible here?" Ee, tinogona kuenda kurufu tiri mweya. Handide kuti rufu hakusi kuzoitika gore rino. Unogona kusangana neuroja uri mweya. Unogona kubuda basa, but orega kubuda mweya. Unogona kubuda nenyika, but orega kubuda mweya. Saka tinogona kusangana nemaproblems, but usabude mumweya. Udza munhu ari padhuze newe kuti usazondibuditsawo mumweya, nokuti 2022 resolution, among all others dzanda ndakanyora, I have one: be in the spirit. Vakawanda vakambopinda mweya vakabuda. Amatotaura kuti, "Haa, usafunge ndakapusa. Kupinda chechi hakusi kupusa." Haiwa, usabvise bhachi rekunamata nezvinhu zvakakupoteredza. Johani ari pachitsuwa chePatmos, anga asiri kumba. Teresa pakakorapa. Kupinda mweya hazvidi, hazvinei neenvironment. Akapinda mweya ari musango, pakati pesango. Not only sango, but akapoteredzwa nemvura, kwete mvura yemubhavhu, tiri kutaura sea, a raging sea, mhepo ichiuya ichida kufukidza chitsuwa, nedzimwe mhuka dzaibuda mvura dzichibhonga dziripo, hadzina kumuburitsa mweya. Makakanje haana kumuburitsa mweya. Ndiri kutaura vanhu vasingafambi zvakanaka, vanoda kuassociatana newe, ngavarege kukuburitsa mumweya. Usaburitswa mumweya nana mvuu vari kubuda mumvura, kana nana matacha nemakarwe. Whatever is surrounding you must not change you. Jona anoti, "Handinei nemakarwe, handinei nemhepo kana nemosquito dziri kundiruma, mumweya handibude." Ah, teresa, kana vari kuruma vedzinza, haikona kubuda mweya, kunyange zvikaita sei. Vakomana, pane nyaya, hapana kukora here apa nomwari? Pakakora kapa ipapapa pega. Dei kuchinzi tine one resolution, iyi yakakwana iyi, kuti Mwari, munogona kundibudisa basa, but musandiburitse mumweya. Munogona kundibudisa murelationship, but musandiburitse mumweya. Munogona kundiburitsa munhamo, but musandiburitse mumweya. Ndogona kubuda nenyika, kutoinda chaiko, but I don't want kubuda mweya. It's a powerful resolution. And then number two, toiwana pavhesi ya11. Ndangotora shoma, dzakawanda. Izwi riya raakanzwa rakanga rakaita serehwamanda. Oh, you see now, this year, inzwa inzwi raJehovha. It's not part of maresolution andinawo, but kana wangopinda mweya, you cannot miss the voice of God. Those who are in the spirit will always hear God's voice, because the Bible says, "My sheep know my voice, they follow me." Ukaona usinganzwi inzwi raJehovha, wave munyama. Vari mumweya vanonzwa inzwi raJehovha kana akutaura. Ende kwanzi ranga rakaita sehwamanda. Ishe, hwamanda ndeye-warning, so they will hear the warnings of God kuti vanofanira kufamba sei this year. Mwari vachikutungamirira, ukange wapinda mweya, Mwari uchanzwa achitaura newe, ende Mwari uchakupa direction, uchakupa warning yekuti kwakati usaende, kwakati usadye, zvakati usataura, because unenge uri mumweya. Usabudiswa mumweya negirlfriend, kana kubudiswa mweya neboyfriend, kana nemudhara wekumba kwenyu, kana nalandlord, na kana nabhosi wekubasa, kana napresident, kana kuti naminista wauri kushanda naye. Kana uri mweya, ramba uri mumweya. Remain in the spirit until the vision is over. John haana kubuda, haana kupinda mweya akabuda. Angoti, "Ndanga ndiri mweya, zvandaa kutaura zvese zvaa zvemweya." Halleluya! Haikuna kutaura panyama. Kana woimba, imba mumweya. Kana uparidza, paridza pamweya. Kana wakutaura uchiwatsapura, watsapa pamweya. Whatever you do, let the spirit of God lead everything that you do. 2022 Igore rekupinda mumweya. Resolution number one. Resolution number two, inzwi riya rakati kudini? Ndini Alfa naOmega, amen, wekutanga nekupedzisira. Izvo zvawavona zvinyore mubhuku, uzvitumire kereke nomwe dziri muAsia dzabva dzataugwa. Saka issue yekutumira inoreva point number two, resolution number two: pinda mubasa raMwari, pinda mumweya. That's number one. Number two, pinda mubasa. Pane vanhu vakawanda vapedza gore vakangopeta maoko. Zvimwe zvacho unombozoti, "Ah, zvinenge zvine mweya yetsvina," because ka imi munoti miwe muchiti muri metechnology, but watadza here kusendera munhu message iri kutaugwa izvo izvi? Pane technology yakanaka inenge ine zvimaaro zvekutaridza kuti share and so forth, but unoona kuti pamharidzo 1 panenge pane share mbiri, but vanhu vaona i430. Uri kundiudza kuti hauna vanhu vanogona kusheya navo here? Hauna here shamwari dziri kuWhatsApp, nedziri kuFacebook, nedziri kuYouTube, whatever? Haugone here kusheya this year? Pinda mubasa rekukohwa mweya kuna Kristu. Johani akaudzwa kuti, "Ah, unyore. Kana wapinda mweya, nyora zvandiri kutaura mubhuku, uzvitumire." This year usangotumira zvinhu zvakanyogwa neumwe, nyora. Taneta nemameseji ekungoforwarda isu. Why don't you generatewo zvemupfungwa dzako zvawanzwa neshoko raMwari, wonyora? Be an author. 2022 igore revanyori vanosheya nevamwe. Saka pinda mubasa raMwari. Haikona kungoti vachaita. Tinopinda basa raMwari nenzira dzakasiyana. Vamwe topinda nemari dzedu, hatina zvipo kunyora ikoko, hatina zvipo zvekuparidza tese, but tinopinda nemari dzako kuti ini ndakonewa kuparidza, but dhora rangu richaparidza. Pinda mubasa. Mwakatoramba kuti, "Ha, gore ndoda kuzorora." Uri kuziva zvauri kutaura? What does it mean, kuzorora? Vese vari vapenyu havana kuzorora, vanofa ndo vanozorora. Zvo ndiri kushama kuti uri kuti gore ndoda kuzorora. Uri kureva here kuti gore rino uri kufa, uda kufa? Vese vapenyu, pinda mubasa. Usadi kunyengetedzwa kuita basa raMwari. Ah, zvawatoiri munhu mupenyu ende wapinda mweya, chawapindira mumweya kupinda muzvinhu zvemweya, kupinda mubasa. Gore rino rinofanirwa kupera wabhabhatidzawo munhu one kana vairi, kana Mwari wakuitira nyasha. Taita maresolutions mangani? Mairi, handiti? Hamurashikika. Ndipinda, pinda, pinda mumweya, pinda mubasa. Hande pavhesi ya12. Ndakatendeuka kuti ndione izwi rakataura neni. Ndakati ndatendeuka, ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Kuna vanoziva chiprofita ichi, zvigadziko zvemwenje izvi zvaimirira makereke. Saka chechipiri chatiri kutoona parapa ndechekuti Johani haana ngopinda mumweya bedzi, but akapinda mubasa raMwari and then akapinda chechi. Saka point number three, resolution number three: pinda chechi, pinda kereke. Kana chiti chechi, hatingorei madziro. Ah, be involved paworship yepachechi. Be somebody ari muchechi. Uri pano pachannel yeMandara, be in the church. Iva munhu ari saturated nezvinhu zvechechi. Pinda chechi. Hatingoti pinda chechi chete. Imi vari kupinda chechi, ivai vanhu vanozvipira pakupinda chechi. Teresa kuti Mwari ari kuti kudini. Kana mainda virtually, pinda chechi. Kana mainda physically, pinda chechi. Do not be part of the church, but be in the church. Kuna vanhu vakawanda vanoenda kuchechi but vasiko, vanenge vachitofambisa nyaya dzavo nemapurogiramu ekumabasa kwavo. Ngatipindei chechi. Regai nditaure nevatungamiriri. Ngatipinzei chechi, vanhu vaMwari. Pane pamwe paunoshaya kuti kandi vanhu vafambirei. Unoziva kuti ndakafara pandakaenda kuchechi, chechi yekutanga, ndakanosangana nadistrict pastor wedu achiparidza, Pastor Chiriga. Actually, pavakandiona vakati, "Motiparidzira?" Ndakati, "Ah, please, ndiregerere mufundisi, ndatokuwanai henyu, imbotiparidzirai nhasi." Iday rakakosha because toda kunzwa zvamapiwa ekufudza. Why so? Pinda chechi. Imi vakuru, pinzai vanhu chechi. Mukainda pasanctuary, maiona kuti pakanga zvisingaiti kuti every Sabbath chingwa chaichinjwa, poiswa chiri fresh. Da kukutaurirai, we need fresh bread, kwete bread nemamolds. Ungoita zvimavhesi zvekumonya nezvekungonhonga, ungoti chero ndaita. Kana usiri ready, usamire mberi kwavanhu. Pinza vanhu chechi, yokuti kana vanhu vachinge vapinda muchechi vakanzwa uchitaura, wapiwa kuti uimbise, imbisa. Hakuna ungocomplaina, he muri kundidhonza, imbisa. Kana wanzi unamate, namata. Hakuna kuzvinamatira, Mwari ndongo yemutadzi, ndiri kuda kunamatira vanhu. Ah, namata. Wanzi ita first prayer, let it be clear it's a first prayer. Kana wanzi uri kumhorosa vanhu, mhorosa vanhu. Ikunoti ndivanani vari pano, pane vaenzi here panapa? Aa, hapasi pakoti, tauya kuti umhorese vanhu. Talk to the church in a way inotaridza kuti you are serious about it. Kana uchiita zveanything zvepachechi, pinza vanhu mumweya wechechi. Pinda chechi. Kuna vanhu vasadi kupinda chechi. And then handina kuva nhamba, taapa nhamba chiko, number 3, ende handiye panumber 4, iri pavhesi 13. Napakati pezvigadziko zvemwenje mumwe wakafanana nemwanakomana womunhu, akafuka nguo yakasvikira kutsoka, akazvisunga napachifuva nebhanhire rendarama. Powerful. Kana wapinda chechi, uona Jesu. Gore rino, munhu waMwari, haikona kuona mapasta, tavaona zvakwana. Toda kuona Jesu. Let the pulpit be used to see Jesus, not people. Vanhu havangagezi, kuzora mafuta nekusunga matai kuzonzwa ngano dzaTsurona gudu dzekumba kwako. He, ndakarota, he, haa, hatina kuya kuzonzwa kurota kwako isu. Taura Jesu. It's high time the pulpit be used for Jesus and Jesus alone. Hapasi pekusorovha nyaya dzenyu panapa. Ndakaudzwa mamadhara mairi aiparidzana kuchechi. Kwainzi umwe akasimuka anobva ati, "Sangano, pano paita chikonye chakaipa pachechi panapa." Kwete kure kure, but muchurch board chaimo. Kwete church board member nje, but maelders. Kwete maelders nje, but vamwe vacho vakatonditarira, ndakatotarirana navo, imhombwe, achiparidza vanhu. And then nguva inotevera, kana umwe wacho apiwawo mharidzo, anoti, "Vanhu vaMwari, pano pachechi paora, pane mbavha, dzimwe dzacho dziri mukati mevatungamiriri. Vamwe vacho vatouya kuchechi vane magatsi ekutomira mberi vachiparidza." Vaiparidzana. This year, let us see Jesus and him crucified, not people. Kana wanzi uri kusimuka kunoimba, hatidi kuona dhirezi rako kana kuona dhuku yako kuti vanhu vashamisike kuti akaisunga seiko kuita sechikepe. No, don't do things to show off. Let people see Jesus and Jesus alone. I can't overemphasize that because this church yakafirwa naJesu, haina kufirwa nemucheno kana kufirwa nengano. Vanhu vari kushandisa pulpit kuindisa pfungwa dzavo nenharo dzavo dzavanadzo mazuva nemazuva, ndo vari kushandisa izvozvo. Kana taenda kuchechi, vanhu vaMwari, tauya kuzopinda chechi, hatina kuuya kuzoita zvimwe zvinhu. Tine nyaya dzakawanda dzatogona kutaura kunze uko. We cannot spend time yeworship taura politics dzemunyika. This is the time yekuti vanhu vaone Jesu, asi iye ega akarohegwa pamuchinjikwa. Gore rino, kana washaya umwe munhu, usashayiwe Jesu. Ndiye ega unofanirwa kuti uone. Ande pane chimwe chiga takatarisana negoredzva. What should we do? Verse 17: Ndakati ndichimuona, ndakawira pasi patsoka dzake sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu, akati kwandiri, "Usatya, ndini wokutanga nowokupedzisira." A powerful man. Kana waona Jesu, shumira. Among the resolutions dzawakaisa, worship God, shumira Mwari. Ngarive gore rekushumira Mwari, usashumire vanhu. Haikuna kuinda kuchechi kunoshumira and worshiping people. No, worship God. John akawira pasi akashumira. Let 2022 be a year of worship. Worship mumotokari, worship mudzimba, worship muoffice, worship parliament, worship parade, everywhere worship. Let there be worship in every place. Ngaive nguva yekushumira vanhu vaMwari. Kana tasvika pakushumira ka, hatina excuse kana kunyara munhu. Kana taronga, inzwai, pane mavara anogona kunge akafanana but akasiyana zvinotyisa. Worship and prayer, they are different. Unogona kuita prayer but usiri kuworshipa, but you cannot worship without praying. Amen. Worship is not part of prayer, but prayer can be part of worship. Let me clarify. And even prayer and supplication, those two things are different. Pane masupplicators, poita maprayers. Masupplicators vanhu vanongokumbira. Tichaitaura kana ndikaona nguva. Vanhu vakumbiri, akangotsinzina kukumbira chete, aidza ari kukumbirira iye kana kukumbira vana vake. But maprayer warriors vanhu vanokumbira vachinamata, vachiworshipa. Saka gore rino, be a worshipper, mushumiri waMwari. Vanhu vanoshumira Mwari nevanhu vanonamata Mwari. Kushumira nekunamata zvakasiyana. Vanhu vanoshumira Mwari havamushumiri kuti vapiwe, vanomushumira nokuti ndiMwari. We don't worship to get things from God. We worship because he is God. As long as ari Mwari, toworshipa. Hatindi kunoworshipa nokuti kwanaya kana kuti isusu tanaya pakugwara. Tichigwara, Mwari anoshumirwa nevagwere. Mwari ndimushumirwi nevarombo. Mwari anoshumirwa even nemabhachura, anoshumirwa kunyange nevanhu vasina pekugara, anoshumirwa. Saka hapana chinhu chinokanganisa chofanira kubvisa vanhu pakushumira. John ari kushumira, kushumira Mwari ari mujere pachitsuwa chePatmos, akapoteredzwa nemazerere emumvura, but worship yakaitwa. Saka usazoti, "Ah, isu kwedu kushumira kunonetsa because takapotedzwa nevanhu vakaipa." Ah, unogona kutoshumira uri mukati mevanhu vakaipa, padzinza revanhu vemidzimu. Kushumira kunogona kuitika. You see now? Now let's go pa the last one. This one I call it one of the biggest of all dzataita idzi, because inobva yabata vakafa nevapenyu. Vakafa havagoni kushumira Mwari, but paresolution iyi muchaona kuti tiri included nevakafa. Naiye mupenyu, vhesi ya18: "Ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nekusingaperi peri, ndine kii dzerufu nehadhesi." Amen. Famba neane kii. Amen. Mukati megore rina 2022, chinja shamwari. Ehe, chinja shamwari, chinja vekufamba navo. Tanga wabvunza kana munhu akuda kufambidzana newe kuti une kii here. Akati, "Kii dzei?" Wobva wati, "Dzerufu neguva." Kana asina, siyana naye, nokuti unogona kufa. Ukafa usingawirirani neane makii, zvapera. Ah, pane nyaya pa izvo. Ndine kii dzangu dzemota uko, nyango vakadii vanotogwejemura. Kana ndisina kusvikako, vanototi takamirawo makii. Kana usingafambidzani naJesu akambofa akamuka, ane makii ekuvhura guva, hauna shamwari. Tidzidzokorore tichinamata. Kanguva yapera kudhara. Takatarisana negore ra2022, number one, pinda mumweya. Number two, pinda mubasa raMwari. Number three, pinda chechi. Number four, wona Jesu. Number five, shumira Mwari. Number six, famba neane kii. Ishe, tomutendai nekutipinza mukati megoredzva. Matichengeta baba, chitsva tisu tiri kuverenga, but nyika inazvo. Patakapinda mugore zvakapinda nesu, nenhamo yakapinda nesu, namarufu akapindawo. Vaitoitana makwikwi kuti haichichaya here twerufu tipindewo. Takapinda nadzo nhamo, takapinda nazvo zvemudzinza, takapinda nazvo zvese zvine chekuita nesu takapinda. But what I want to pray for this hour, I'm praying, Lord, musatibuditsa mumweya. Toda kupinda mumweya tigofamba nemi kunyange tikafa gore rino. Toda kufa tawirana nemi mune makii, makii erufu nehadhesi, mugokinura makuva edu kana hwamanda yakurira. Muzita raJesu tadamata, amen. God bless you. Kufunga nekunaka kwenyika iyo ndichasvika pawira, netsitsi ndichamira naMuponesi, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, musimba raTenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya, nyeredzi yekupenya ingawe yangu pamusi unotyisa kwazvo, ndichawa nenyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara kuona uso waJesu, ndomupa rukudzo narini, zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi, chiremba, ndichawana nyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara kuona uso waJesu, ndomupa rukudzo narini, zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi, chiremba, ndichawana nyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa